You think you're okay? You think you get away with this? You think you get away with this? You are lying to yourself, idiot. Oh, because I didn't say it. Because I didn't say it. Oh, because I told you let the police deal with it. Walk down to one on Facebook. Walk down to we also order about you one on Facebook. Because I chose to keep quiet. Because I chose to keep quiet. Not like Osnaku Square, I will. The pay chair. The pay chair. Because Ndandaka Nyarara. Ha. You're very stupid, idiot. Guys, I did not want to say this thing. I went everywhere. Ndakaenda kumapurisa, ndakaripota kwese. Murikunzwa? Kusvika kuenda kunoripota kuna na Interpol uko. Murikunzwa? Sandone kunyarara ndipenge inini. Zvese zvekutaura zvese zvekunzi handizvikwereti imbwai yakaba mari yangu munomu. Tinashe went daidzai wasu. Wasu. Yakuno. Nandakanyarara panapa inini ndisingataure inini. You don't even know what is happening here. I was quiet inini. Uyakunoku. Tinashe akaenda sei pamba panapa. Akabuda sei pamba panapa. Akabuda ndisipo achitichi. Murikunzwa, I did not say this. Ndakanyarara because I was waiting kuti ndakanga ndichasovera nyaya idzi kuenda kumapurisa. Ene ndakaenda kumapurisa ndikaripota andina police station andisina kuripotera munhu. Akaiti chi ndisipo. Murukunzwa, munhu akabuda. You guys, you don't know that. Tinashe akabuda panapa ndisipo. Munomaigara mari dzevanhu dzemarounds. Dzanga dzichifana kuenda kumunhu ndikavharira mari ndikaenda kuVictoria Falls. Murukunzwa, anambotaura nyaya iyi boss ndakanyarara panapa. Anautaura nyaya iyi panapa. I was quiet boss ndakaenda noripota kumapurisa. I did not talk about this. Akaoneka akaenda. Wasoka mfundo kuti muri kuenda sei mai titi vasipo? Ha? Muri kuenda sei mai titi vasipo pamba pavo? Akabuda mnina wake anditi. Achipedza kubuda nemino wake anonzi Ronald. Achibva audza mnina wake kuti anonzi chi chibva wabva pamba ipapo. Because wakanga waba mari yangu. Tinashe anzani Shuvai wakonza mamangu. Imunza mamangu on what grounds? Ayuyamba mangu ari ani? Who is Shuvai? Who is Shuvai that you brought in my house? Wakaenda naye kuhotel kunonyeba kuti Rainbow Towers inoenda magetsi. Inoenda magetsi kupi? Rainbow Towers. Inoenda magetsi kupi Rainbow Towers yakanyebera tina wasi wewe. Imbra emunu. Imbra. Bring all the papers that you think you have. Imbra Zimbabwe. Zimbabwe munom Zimbabwe umutsike munom nonyeba. Unonyeba. I'm waiting for you. Zimbabwe zitsotsi, bring all the papers. Yarufungwa naye wewe. Who do you think you are wewe? You fucking stole from me kana ndikubhadhara vanhu mari dzavo dzemarounds. Ask vanhu vemagroup medu. I told them kuti I can't see mari munomu. Waienda ku America, waienda ndisipo, waiendere ndisipo. Why did you go to America when I was not there? Uchinyebera vanhu kuti hanzi ndadezwa ubasa. Zimbabwe kuipa zvese nemoyo. Zimbware munhu imbwa idiot. Imbwa kada kutaura zvokuti hanzi mapepa ukasevwa. Mapepa ndikasevwa ichi. Bring all your papers, bring all your bloody lawyers. I don't give a shit. Ndoda mari yangu ya lucky kuti handizive nganga iwewe. Ungadai wafa iwe. Mbwa idiot. Na Shuvai wako zimbwa zijoki. Shuvai wako unakana nyadzi imbwa yemunhu. Ndozva waitipira mari kuti uzopota uchivata na Tinashe. Imbwa yemunhu. Wauya pamba pangu ndepako. Wauya pamba pangu wakamira sani. In my house, in my absence. Wauya pamba pangu uri chi wewe. Who are you?
Funga ndotya kuti hanzi hey, law is law ndinokaura ndega. Ndokaura ndega kuita sei? Ndokaura ndega kuti utofunga kuti mandikaurisa. Simbavha remunhu. Unoshamisa chiwe hunza maloyers ako ari kuti unounza ami iye. Kabe asimbwe munhu. You think you are clever? Hakuna kwasina kukuripotera from the airport to here. You will give me my money. You will pay back everybody. Mbava. This Zimbabwe no nyeba iwe. Nofunga ndakapusa. You think I'm stupid? You think I'm stupid? I went to Vic Falls in Musuwa 14. I was not here. Ndaenda ku Vic Falls nebasa rikaramba kuenda because ranga raona mari mba munomu. Richiza kuti dausara richiba mari panapa. Wakarara neminoko mchirara pamba pangu mwechirara pa sofa mwachirara pai. Kuti mube wapedza wakudza minoko kuti chienda. Waimudza kuti achenda because wanga wapedza mission kawaba. You are an idiot.